dziri kutendera. Kune nye kutanga yandakaona kumashingo, regai nditi inonzi mashingo mira. Ndaona nhau iyi mashingo mira ndakaiona hangu some few days ago ndikati regai ndimboise yakadero. Asi ndazoifunga nhasi asi zvokwadi handisi kuti wangaudzwa naloya kuti unotaura izvozvo kuti kudii mudzimai uyu, nokuti mudzimai uyu unonzi waitengesa zvinodhaka zvakaita sei. Ndofunga hamene ndo vanoti crystal meth here kana kuti ndo mbanje crystal meth iri chirungu, I don't know. Asi ovhunzwa munhu uyu, hanzi mukadzi wekumwenesi, unoti ini ndaishandisa zvinhu izvi pakudii, pakudhayeta. Maona manje, saka ndobva ndatichege ndivhure ndiriverenge zvikanzi ndinoshandisa mbanje kuti asei kuita mudhayeto, mwenezi woman tells God. Ndobva ndatichege ndinoverenga zvakanyorwa apa. Ndobva what a Mwenezi woman left the court in stitches last week after she sensationally claimed that she uses crystal meth for dieting. Virginia Tonodza, ane 27 years of Ubina complex Kurutenga, told Mwenezi resident magistrate honestly Musiwa that she sniffs the crystal meth to lose weight. She was ordered to do 410 hours of community service. Nekuti crystal meth iri dangerous and inouraya vanhu vakawanda gore rega rega. The state led by Linton Katsidzira said that Tonodzai was arrested on October 27, 2020 by CID Mwenezi detectives at around 3 p.m. after they got a tip-off that she was selling crystal meth. The detectives raided Tonodzai's residence and found 10 sachets of crystal meth. As what no spelling it, crystal or crystal, I'm not so sure. Leading to her arrest. Zvikanzi zvakare, madrug akanga ari under a bed cover. Someone advised me crystal meth is a smiling remedy and it has worked for me. I do not sell zvinodhaka, but I use them for dieting. Nditonodzai uyu woudza chi houdza mapurisa zvakushata tirege tikosheyawo zvimwe zvandakaona kumashingo mira. Kune avo pamwe vasingazivi kuti there is what we call mashingo mira, ndo zvavakanyora chi muartikuru avarika why can't I share zvakaita seizvozvo. Tochibva ipapo toenda zvakare pane uyuyu munhu handisi kuti ndakambomuona pagot talent kana kuti kana inonzi Britain got talent iyo kana asingareshi achiita zvekomedi zvake izvozvo, but I think background yake chaiye originally maroots ake ndio kuMalawi asi ari based kupi kuma-European countries uku. Ndobva chi murume ayatanga kuita joko rake achitaura asi waitaura nezvabhefi. Sikazi kuti maonera ndaita zvangu inawo maybe kuti ari kuEngland, asi chokwadi zvikamboti kuti vanhu madai anga ari munhu wekwedu azviita zvokwadi munhu waibvarurwa, nekuti ndifunga kuti vaizvitambira lightly zvaitika ipapo, nekuti wangaita sekuti wangataura nepamusoro pachino paBev watinoreva Bervely Sibanda uya kuti aimbotamba apedza kutamba ndobva aita zvemabhotoro apedza aita zvekupinza mabhotoro pavaipinza paipai ndobva chi azoti ndakuenda kuchechi apedza mbva azodzokera futi kudai so, but angaita sekwakuwanza or ndo sattire yacho yavanenge vachireva kana kuti that's being witty, I don't know. Ndobva ndachirega ndona kuti macomments anga achiti chii. Zvikanzi Malawian comedian uyo anondinakidza singamboiti ndevamwewo zvakare. That's good. Waona manje I don't know kuti muZimbabwe anga achita chii chaizoitika ipapo. Vamwe ndokuti vezimisai vakati mbiri yaBev yaenda kure. Vamwe vakati zvakare ava ndi MadamBoss ava vaenda vakati please vaudzei kuti ndini Beyonze and Bervely ndi Cardi B. Ndatsamwa ndobva vaseka. Ainini ndichiona izvi ndaiona sekuti MadamBoss vanojoka zvavo ndomaonera ndaita, asi ndinoona sekuti vamwe vanhu havana kuchitora zvakanaka kuti why vajoka vachidiro. Muona manje, saka I am actually surprised and shocked kuti kuvanhu vangambotera zvinhu zvokuita too serious nekuda kwei. She was just joking. Maonera ndaita statement, I think she was joking and she always call herself ndini Beyonze ndo zvavanozviita zvavo MadamBoss. Ndokubva chi vanhu vatanga kuti uyu Bev ndiye atanga kupindura akati muri Beyonze pakupfeka ini ndiri Beyonze pakutamba, vachiwanzirana vachiseka. Zvikanzi mudhara uyu ane mapersonal ndevamwewo zvakare. Hanzi yes our own Beyonze nevamwewo avo. Zvikanzi iwe hausi Beyonze asi uri Jada nekuti unobuda
uchimbonoita maentanglement nananhingi why though munhu wanga achingoseka zvavo but nyaya yacho yatopidigudzwa 2 minutes yanga yatopidigudzwa zvikanzi waenda nenyika mwana wamai okay hezvo ko tebasa nazvo here nabhevi zvikanzi nabhevi saka ini ndezita rangu ndozvibhevi ati akuda kunzi Beyonze ndiani nevamwewo bhevi zvakare but iwe who says I want a second name vamwe ndobva futi bhevi ataura kuti kurwadziwa kuti ndini ndataurwa dzikamai unoimba zvinoshata unoacta munoodles nyarara achireva munhu anonzi chamaini esasi hamauti unoita nezveiwo zvikanzi anga achitaura newe here MadamBoss pawaidaira anga achitaura neni zvikanzi fesi inenge yeikira rezhou ndikati manhasi nenezhou ndikati hakomana bhevi unotuka bhevi kenituka bhevi anga achizvimirira mukati momo achituka vanhu mumomo ndikati hey I didn't know zvikanzi nabhevi enda unofa uko ubhagurwe nemota ubva wafya ipapo achiudza chamaini sasi nekuti chamaini sasi wanga ataura zvekuda kuonekerwa zvikanzi if Hackles was a person kanjuzuke musuweji zvikanzi nemumwe achituka MadamBoss kanzi fokofo iwe Beyonze uri MadamBoss hausi Beyonze watotama kuti wazitaurira izvozvo ndemumwe uyu zvikanzi zvichine chinamato mukati here izvi nhaisvondo rakadai ndobva bhevi ati ndaita mudhaiwo mudhaido ndobva ataura izvozvo zvikanzi nevamwe you had to daido for you zvikanzi in other words hanzi une zvakaekera so nevamwewo ndevamwewo avo vachita interpretation actually ati hanzi une zvinhu zvakaita sei zvakadhamba kunge zvine ndiwe wakaita sei wakabara vanhu vese kuchitongwisa ndozvataurwa nemumwe unonzi Jutsi 263 zvikanzi nabhevi uyauya who cares nhamo inokuvavai apana go get a shower ndobatanga vatuka vanasinge nhana mai venyu zvikanzi ndakamboita muvato newe here nhaiwo kutaura izvozvo zvikanzi kundituka doesn't make yekera yako yekera vanga vachichinjana zvikanzi munonetsa imi vanoita muhaulo ndakwadziwa nei pauri wakazvitarira unotoita sei unotondirutsisa ndinotorutsa zvokwadi kutorutsa ndichikutarisa ndibhevi zvikanzi vanhu vanoda kutoziva shaa kuti wai wewe wazotaurwa nauyu zvikanzi wawadziwa because zita rataurwa kumaeuropean get well soon mwana weshort time kuti uyu wakuda pachivhitivhiti bhevi wakwalifaya maimwana kubuda pachivhitivhiti bhevi wakwalifaya kundobuda achitaurwako zvokuti vanhu vachatozotsvaka kuti who is Bervely Sibanda wacho niyei votanga kutotsvaka vachoti kubhutsura changa karita sei waona manje saka ndofunga ndozvimwe zvizvo zvokuti vamwe vakuda kungotuka zvikanzi kana wanga watoona tukatotsati kwangu une energy kani anyway imbomira kupopota iziyo nhinginhingi akati chakati ipublic secret wati zvikanzi inga ukungocherwa 1 mvura vanhu vachimwa handiti mugodhi wacho wokurehwa najutsi zvikanzi muti wemusango uyu sinuka yemabhawa zvikanzi gaya paanga achitaura kera mhingirikini zvakadai zvikanzi isinuka inodiwa kubhawa inga ukuziva 1 wazvimirire zvikanzi ndabva kuowo kwako iwe jutsi iwewe hauna kana sendi unotonhwa nhamo ndandichitoti unoonekera handipindirane nevanhu vakaekera nge mukadzi asina ekera tikati zvina kushata vanhu vachoni vanga vachiekera mamwe vacho anenge atodhipi mawedzi zvikanzi nevamwe Dennis chaponda from Malawi is very good vamwe ndokuti yes anogona I knew it because somewhere kuBGT Britain Ghost Talents ndokwandakamuonera yes ndikoko kept thinking the funny part is coming and it never did zvikanzi but there were a lot of fun moments maybe it's just not your type of humor from this clip or you watched the entire show from this clip it was not even funny zvikanzi mamwe majokes anonzwira kana mudumbu mambopindawo maconflicts this clip is life meant I'm like wow iklepo kai iri kutoitwa ukoko kuma-Instagram avenues kwangu zvikanzi nevamwe zvakare wow that's really nice
Zimbabwe tiri panhamo zvokwadi ndevamwe avo. Vamwe vakati I remember his first appearance paAG, vamwe vakati paAmerica's Got Talent, vamwe vakuti paBritain's Got Talent, and he got a golden buzzer. Cause of that, pandangomuona pano ndatanga kuseka before watching, cause I know ane mastatement akapinga. Vamwe vakati he is hilarious, he is correct. How do you discover unogona kuminyura bhotoro? Ndimumwe uyu. Zvikanzi zvekuseka, but dai ndiriko kushow uko ndaimurova akunyanya kutijairira. Vamwe vakati the way anotaura nayo inotimekesa cringe. Ndo vamwe vavo hazvina kushata. Vanhu vada sei, vanhu vangu vachitodzoserana vachitukana ikoko. Hazvina kushata. Nyaya yacho ndo maonera ndaiita zvangu ikoko kuma avenues. Saka ndichakubatai zvangu pachikamu chinotevera.